yaitorerwa Abrahama naIsaka naJakobo mhiri vakuinda navazukuru nezvivana vavana vavo ndovanoti tinotenda Mwari wamadzibambo vedu we vogoverwa nyika naJeshua. Jehovha Mwari wapo pamhene, nyika yakanga yapambwa yatorwa navamwe vanhu vasisina nyika. Musavona takagara kudai nyika, kana Jehovha Mwari ane zvaanoita zviya unototaka mukatimo achibvisa vaya varimo kuti vene venyika vavuya kana wangorambira mhaka angoverengwa pausoma votozadzwa wavavo. Munoziona Jeshua wapedza kugovera wakabvafa tin'a vakati wapedze basa mashoko tomanamunira pana Jeshua manje pana unopikisa rapo. Ngatizive kuti shoko raMwari vuno Afrika vunoko isu vanhu vatema tinoti kudini, nokuti avo vana vaIsraeri ndove mhiri kwamakungwa vanoudzwa nemitemo yavo. Koiwe toendepi? Asi varume hama vangamira bishopu wangu panapa kana nguva yo ichizovapo yakakwana ndinenge tisingachatauri Bhaibheri. Bhaibheri raro kudziti ropa noupenyu, kuti tinotopinda rusei toruvira umwe noumwe kuti azipe nomwoyo wose mhosa iyi tavuye kuzopare mhosa nekuti tinganyanyisa kuvarairwa tisuti tinokaita vakutodaidzire chechi ka vakutodaidzira kuti chechi kana yavoko zvavoko totoita zvako. Ko nhai baba, muchidimbu mungatipawo here, mune ruzivo here maererano nechechi yedu, mapindiro yakaita muno ndivanani, zvikazofamba sei? Chivirengo cheBhaibheri chinofuka vedu ndinacho pamwoyo, asi chine nguva yokuti chipinde. Vakatangira kare wemhiri kuno kwaSave ndovakati vari Joni, vakaenda Joni ndokuwanika shoko raJehovha Mwari uko rabva mhiri kwamakungwa rinopinda muSouth Africa ndiwo Mashangu. Vakatendevukira kuna Mashangu, Mashangu avatendeusa ndopaakauya nebvangeri ndokuramba akamira pakati, haana kugara pasi. Kwakundobata Dikisoni kwabotako pakati wadarike Bhikita wasiya pakadero. Uyu uri paBhikita wangari mufundisi achiri mudzidzisi asati akagadzwa basa, ndokundogadzanako vozouya pakutanga chirayiro manje ndokutangako 1 mhiri kwaSave vodzoka zvino vakudzoka. Uya wazopuwa nguva yeufundisi hwako wamufundisi vadya naye voenda kwabota vondodya naDikisoni. Dikisoni wozofako pakudo kuti achidzokera uno woti nye ndinobedo unoripo ukuru papa ndiTimoti Makova uri kupiko kutaria wakuushe bwenyika utotongo bushe bwenyika. Jemia Sibudi iwe waita saizveu wende kuti isingadi kuti utore rwendo rwako ibveyo ita haubati bushe na Mwari haziwiriyani ndopo mwana bushe ngatipa mwana iwe ndokubasa raJehovha ndokovogara kubasa raJehovha Mwari vari pamusangano wopamukore kwakasimuke nharo dzisina basa iwo kutobva wedu tarire iriko
meeting yokundo meetingana kuti tisione kuti todii. Ndokwavandosunga vachide kuramba uyo muti usina zita kuti tingabatana navanhu vokumuti usina zita, vanomwa madoro, vanodini, vakati hazvina ngazidzidzwe. Kana zvinodzidzwa pabepa hazvina kakava. Kana musingadzidzi mosei vanodzidza vakambavona mukuru wakaita basa rakaoma kusvika vanhu vatenda vapamuti vakwana, vakati hatinombakwana, takabatana navo tofanana. Tikati nyika igumiri muzhira inokwira makomo ishindepi. Harare munokuziva zvemuvamwe asi hakune vhangeri yamakaenda nayo. Vakaenda vakasara nazvo, vasara zvisigere. Vamwe varimo vanomuka mukati medu mukuungana kwechinenge chakaita. Havana misoro ziya runoti ukamuteka kavaina kuti usitsaka nandi vedu kunamata Mwari kunodai. No, ini ndakasvika kondisvika kuzvivo zvangu kwa ugutu. Ndikaenda uya ndiri bofu, inova namai vose nemhuri yose ndovonera pamoyo. Haikona kuti ndinoona pameso. Imi vanhu vari munomu, tenda Mwari, ziva zvinoda Mwari, gama tinotenderana. Ndo zvinofambiswe hloko harizi ipapa ndipo potinoda. Ngaripinde pose tinokundwa. Hamuzioniwo kuti tinokundwa. Vakandotora Samueri wakandotora mhiri, asi kwandisvike mhiri havabvi variyo navana vavo nezvipepa zvavo. Ndovokwani, ndovokwaSamueri, ndovokwaSamueri. Vedu vanombokona kupuwe zvigamba vakata sei. Ava vakapurirwa kuti ndovanotenda sei. Izvo kukonewa kwokumanyisa ndezvakanonosa cheche kuti igare muzhira. Bayakabva nakwoko yaifanirwa kuda yakabva ichingopwanya pose. Haikona kuti usare shure woti ndiri mutandaza. Mutandaza kudi unozoishoko rinozi kutandaza. Jehovha Mwari wakamboitei ndokupi kwakambota hakuna. Vakomana Zion Apostle City vanhu vakasarudzwa naMwari vaanoda ndovano. Uya tinamate Zion Apostle City Church